Right, muri Zimbabwe makadiko kumativi manenyika kwese kwa muri zita ndinonzi DJ T1. Mufaro wangu kudai kusangana nemi pano pa Tichikachi MTV apo patinenge tichindobata nyaya dzakasiyana dzinoitika mumatuno atigere pamwe chete neakatikomberedza. Dzimwe dzinotyisa, dzimwe dzinokatyamadza, dzimwe dzinosetsa, inyaya dzese idzodzo dzatinenge tichiuya nadzo kwamuri. Saka so nhasi gumbo ndimarase ndakwanisa kunge ndichishanyira Sekuru Musunda Gore kuno kuZimuri Park ndo kwandiri zuva ranhasi patiri kuda kuti tinzwe kuti Sekuru Musunda Gore ndiri kungonzwa mbiri yawo yatekeshera ende pane dzimwe nyaya dzatiri kufambirawo isisu dzatiri kudainzirwa seTichikachi Media dzatiri kusangana nadzo ndo zvimwe zvazoita kuti zvindipushe ndiwakwanise kunge ndichiwatsvaga ndinge ndichisvika pano pandiri zuva ranhasi. Saka regai nditore mukana wekuita hurukuro naSekuru muchizvinzwira tichinzwa kuti Sekuru vanomboshanda sei. Sekuru makadii? Ndinosimba muzukuru wakadi yako. Ndinofara Sekuru. Zvakanaka. Ndinotenda Sekuru nekundigamuchira mudare menyu zuva ranhasi. Aiwa, tinotenda kana kusvika kwamaito pano pazuva ranhasi kuti tinge tine mupano tinozvikudza zvikuru. Chokwadi. Right, Sekuru ndoda kuti muri yeZimbabwe izive kuti Sekuru Musunda Gore vakambomira sei mukambonditsanangudzira pachidimbo asi musati matsanangudza zvakakosha kuti mumhorise vazukuru venyu. Zvakanaka, makadi muri yeZimbabwe muri kutaura naSekuru wenyu Musunda Gore. Ndoda kufara kutaura nemi zuva ranhasi muchiona Sekuru wenyu kuvaona nekuvaziva. Chekutanga ndinoti kune vazhinji vari kushandisa fesi yaSekuru Musunda Gore vachizviti ndiwana Sekuru Musunda Gore. Ndiri kuti zuva ranhasi vazukuru ndione mundizive kuti ndiri Sekuru wenyu Musunda Gore. Handina kubatsirwa neni tanga wandiona woita video call inobva wandiziva. Chechipiri ndinokutendai muri yeZimbabwe nekutsigira Sekuru Musunda Gore mabasa vanobata vari mukati menyika ino yeZimbabwe. Chechipiri, chechitatu ndinotenda zvakare vakuru venyika ino yeZimbabwe vanotitsigira mabasa atiri kuita tiri mukati menyika ino yeZimbabwe. Chechi4 ndinoti vazukuru vangu nevane matambudziko akasiyana. Ndinoti pakasunungwa kuya mukati mendere rangu ndinoziva kuti mugere kwamuri kune vane matambudziko nyanguvira mukati medzimba vasiri kuwana mbereko, kune vari kubirwa, kune vasiri kuwana mabasa, kune vana vasiri kuroorwa. Ndinokuti sunungukai vazukuru kuya mukati mendere rangu ndikubatsirei. Chakauya pandiri mudzimu wakaya kuzobatsira imi kwaMusunda Gore vazukuru kuti ukusunungurei munhamo nematambudziko zvinokunetsai. Mbiri haisi yangu vazukuru, mbiri yangu inobva kwamuri vazukuru. Ndakazvitutumwadza kana kuti ndinozvigona vadzima vangu havaiti kuti ndikugonerai, asi mbiri yangu ndinoitarisira kubva kwamuri vazukuru vandicenge ndichibatsira. Ndinosangana nematambudziko akasiyana. Mumwe anoyambirwa ngoro yemoto chaichaiyo inoreva kuva motikari Ndizvozvo. Yari kunyika yari. Ndinotuma nyuchi dzemudare mangu dzinoenda kuno yakabata chisiri chake. Chandiri kukomekeza ndiri kuti kuvadiki kumuri vari kukura kuvana ava ndiri kuramba kuti ngavasabate zvinhu zvevanhu. Nekuti mishonga yandinayo panguva ina inomirozei zvakanaka. Vabereki vevana vanozosara vakusvika mukati medare rangu vakuchema Sekuru sunungurai mhuri dzangu. Vazhinji vari kuuya panze apa vakamomoterwa nenyuchi Sekuru tisunungurei kuti vazogona muripo wangu havazvikwanise. Saka ndiri kuti kumhuri yeZimbabwe vanhu ngavasiyane nekubatana nechevanhu nekutora madzimai evanhu. Musapinde mudzimba dzisiri dzenyu. Mishonga yandinayo haina kumira sei zvakanaka. Zvinozokuremerai kuti ndikusunungurei mauya mukati mendere rangu. Musunda Gore ndoita sendakukuomeserai. Mashoko andiri kuisa kumhuri yeZimbabwe kuti ngatipagadzirise ipapo ngavasiyane nezvokubatana nezvinhu zvevanhu. Vana veZimbabwe ngavasiyane nekuba. Ndinokutumira nyuchi waswera wakutambudzika. Mazwi andiri kuisa kumhuri yeZimbabwe. Aiwa, ndinotenda zvikuru Sekuru. Ngatimbotarisei kune vamwe vari kuti ivo ndane makore ndisina mwana munokwanisa kushanda naye sei munhu akadaro? Vanouya mukati medare ndovagadzirira dzimwe dzenguva dambudziko rinenge riri kumurume, dzimwe dambudziko riri kumunhukadzi. Kune mishonga yandinayo yamuri kuona mukati medare rangu. Yese mishonga yandinayo. Ndine mishonga yandinovapa kwemazuva 5. Vonosangana vava mukati memba yavo. Ndoona kuti mazuva ayo mukadzi haana kuzoendere kunguva. Ndoziva kuti pane zvafamba nenzira yakanaka. Kana zvinenge zvisina kuita ndinovapa zvakare mukana wekudzoka mukati medare rangu kusvika vachinge vabata mbeu mukati memba yavo. Alright. Ndoda kufamba nemi Sekuru kuitira kuti vazukuru venyu vanyatse kunzwa nekuziva nekunzwisisa
kuti sekuru Musunda Gore vanoshanda sei. So ndichadzoka zvangu kune dzimwe nyaya dziriko. Ndoda kuti ndipinde panyaya yangu. Pane nyaya yakaitika kwedu kwa Mutare kusekuru yekuti pane mukomana akapinda munda mevanhu akibva atema magwere imomo waita flood irrigation zvekudiridzira zviya. Saka so munhu iyeye manje akatema magwere aya akazongoonekwa ari mumunda achitenderera. Ndo patakadainzwawo isisu tikandowitnessa tikamuona zvechokwadi munhu ari kutenderera ari mumunda achishaya pekubuda napo. Handizivi sekuru kuti imhando dzipi dzemushonga kana kuti munozvifambisa sei kuti munhu ashaye pekubuda napo mumba memunhu kana mugarden kana mumunda asi pakavhurika. Zvakanaka, ndinotenda nenhau yamabvunza iyoyo. Ndakangonzwa yakunzi yaitika mai vavo vakauya pano vachichema zvikanzi sekuru ndiri kurima mabago angu asi ndichirima ndiri kwaMutare ikoko tine minda yepairrigation yatiinayo asi sekuru zvinhu zvangu zvizhinji zviri kuperera sei nekubiwa. Ndakati muzukuru hazvinetsi, ndine mhando 3 ndinotumira nyuchi ndinotumira mukanya gudo ndinokwanisa kupa zvakare mushonga kuti unonomwaya munzvimbo yaunorima mbesa dzako anenge abata chako uchamuona arimo. Asi ndinomba mukanya kuti anotanga atema mbeu idzi asatema mbeu idzi paachadzitsika nekudzitakura akwanisa kupinda nadzo pai munda imomo. Ndakazonzwa vakufona zvikanzi sekuru ndozvaitika kuno rasvondo 3 zvikanzi sekuru ndozvaitika kuno tiri kugadheni asi taona kune munhu ari kupi ari kumunda. Ndakati ine handisi kuuya ikoko, imi chandida kuita torai media iri pedyo nemi nekuti mhuri yeZimbabwe iri kugara chiramba zvinhu izvozvo ichokwadi. Ndakazonzwa muzvingerengere vanhu vakuchaya vachiti kuti kana aiwa ndo mutambo watinobata wacho iwoyo kuti vanhu vasiye zvakaita sei zvakaipa. Saka ndiri kuti inini kumhuri yeZimbabwe mishonga yandinayo yandikabva kuMalawi nayo iko zvinezvi vana ngavasiyane nezvakaipa, ngavasabata zvakaipa, vanokuwana mhara. Aiwa, ndinotenda sekuru nekubatsira mhuri yeZimbabwe. Right, ndakuda kuchidzoka zvakare sekuru, ipapo mandipatsanurira. Ndakuda kuchidzoka panhau mambopata nhau tabata nhau yembereko mukataura kuti mune mishonga yamunoshandisa. Ko murume kana mubedroom musina moto hamene kuti muri kundinzwa here shona yangu ngatiti murume mubedroom hamuna moto zvinhu zviri kunetsa pane here zvamunokwanisa kubatsira muzukuru wenyu kuti amai vasununguke mumba? Vanouya mukati medare rangu vazukuru, ndine mishonga zvakare yandinayo yandinovapa. Zvakafanana varume vazhinji mukati medzimba umu, vamwe vacho vazhinji nhengo dzadzekumutsira muzukuru ndizvozvo. Wakutomutswa nemudzimai kunzi koma kutomuka musina kundiona. Saka iwayo ndiri kuti ngavauye kuno vazukuru ndivabatsire matambudziko api iwayo. Mudzimba umu zvifambe nenzira yakanaka zvinotambudza zvakare chifambe mukati mechi mukati medzimba nekuti ndo zviri kukonzera nokuti mukadzi ungamupe zvakawanda kana kumuvatira mabhizinesi akadii asi usingakwanise kumufadza mukati memba mangwana mukati memba yako munoona dambudziko. Ndo matambudziko mazhinji ati usangana nawo ekuti vanhu vazhinji vane pfuma dzavo vane mari dzavo ndo vari kutorerwa vadzimai vavo nevashandi vavo. Saka ndinoti uyai kuno vazukuru ndikugadzirei mishonga irimo yakamirira vazukuru vangu ndikubatsirei. Aiwa, tinotenda sekuru nekutsanangura kwakanaka. Saka so tinoziziva kuti tine matambudziko akasiyana-siyana. Ndasvika munomu zvekuti kutogara kwandakatoita kuwana bhana iri kurowa kamusvikike nyore saka so family kana kuti mhuri nemhuri vari kupumana havasi kuwirirana mukati medzinza. Munozviita sei sekuru? Zvandinoita pano vazukuru handina nguva yekunanga mauya sedzinza makagara mudare mangu aikona. Ndinotora hoko yangu yandinopa mumwe chete pakuya kwamaita semhuri ndoti chiendei munovera mukati memusha wenyu. Kana ndinokupai dziri 3 marovera mukati memusha wenyu ndinokupai mazuva 3. Munoona anga achita chakaipa anofuma ari paruvanze, kungave kumwana wanga achitambudza, kungave kumwana wanga achirwarisa, zvinobuda pachena. Hatide kunanga munhu anofamba achiti mangwana vakandinanga mutemo ina utendere. Saka Musunda Gore ndakaita nzira yekuti zvinobuda pachena. Iwe unofuma uri pachivanze usina kupfeka uchibuda nemabasa ako aunoita uchitaura kutambudza kwaungochiita vana vehama dzako. Nekuti vazhinji vari kuenda kuMozambique vononyoresa hama dzavo makate. Saka unosara wararamona vana vakutenderera njere vakaiswa mumakati nehama dzinoda kutsvaka ushavi-shavi pamusoro pekurarama.
ha ndinotenda sekuru right pane nawe andikuda kuti mundipatsanurire zvakare pane inonzi magic money ya sekuru andizivi kuti munoita here iyoyi zvakanaka iyoyo ndinoita mukati medairo rangu asi iyoyo zvatinoita unoya mukati medairo togara pasi ndokupa mhiko dzainoda kana uchinge wadzitendera taakuita nawipi iyoyo tinoita zvakare mukati medairo remuno zvakare kune inoitika ipapo koita kuimwe kuti kana uchinge wasvika kumba unongona mabheki achizara nemari tinoita zvakare mukati medairo redu muno zvakuendera kuti ndori kuzvida here asi zvine mhiko dzani mhiko dzacho iyo kana ndichinge ndakuitisa iyoyo wakanzwa kuti ini ndafa musundagore unofanira kuya uzona mhuri yangu wodzorera changa ndakakupa changa chichikupa pfuma nekuti chinenge chichikupa pfuma mishonga yendanerangu izvozvo zvakanaka aiwa ndinotenda sekuru ndinodayira kuti vazukuru venyu vari kuzvinzwa handifungi sekuru kuti pachine zvimwe zvinodarika ipapo zvinenge ndinoda kuziva nemhuri yeZimbabwe vari kukuona inhasi vari kukunzwai ndinodayira kuti ameno kana paine zvamuri kufungidzira imimi kuti masiya zvamurikuda kuti vazukuru venyu vange vachiziva aiwa ndiri kuti kumhuri yangu yeZimbabwe musawane mumwe munhu anokutaurirai kuti ndiri sekuru musundagore iwe muzukuru sununguka kusvika mukati medere rangu sekuru vanowanika kuzimuri paki kwaHarare pa6396 muna Nicholas Diamond haikona kuita muzukuru ari kutambirira mumota ani kuita dare rako mumota taura kuti ndida kuenda kwasekuru ndida kunonana nasekuru dare rangu ndinori ramuri kuona pamunouya kune vazukuru vari kutambirai vakutambirai vanosvika nemi mukati medare rangu mondiona tobasirana imi muchindiona ini ndichikuonai vazukuru vangu kwete zvokunzi tumirai mwari mudzinhare musina kundiona vazukuru vazhinji vari kutumira mari kuwana kunyepa kuti ndivo sekuru musundagore ndivo vanhu vamuri kuonana navo pano ndinokubatsirai vazukuru vangu sunungukai kuuya kwandiri ndikubatsirei ndinoziziva kune vanoshora kune vanotuka asi tiri kuzovaona zvakare vachisvika pano tichizovabatsira zvakare dzimwe dzenguva muromo unoparira vazukuru unokupa munyama ini ndinoti handina wandinoshora ini handina wandinotuka vese vanokubatsirai vane chinangwa chekuti muyambuke nendiwo musundagore ndinoti vazukuru vangu muyambuke kune vane mudzimai yakatsipikwa isiri kubata mabasa aifadhoke ichibata pasi penyika ino ndiri kuti uyai tisunungure mudzimi iyoyo ifambe nenzira yakanaka kune vakafirwa nehama dzavo dzakaenda nguva isina kukwana ndiri kuti uyai pano ndinodzimutsira dzichinorwisa kune vakadziuraya nekuti vakasiya vanhu iva vakadaro vachakuurerai hama dzenyu zhinji dzichaparara nesu tichaparara nguva yedu isati yakwana nekuda kwomunhu anenge akabata zvaakabata kutsvaga pfuma yeropa saka kumhuri yeZimbabwe ndikuti aiwa sunungukai kuuya kuzoona sekuru venyu dzimwe dzenguva hauna chauinacho unoya ndokubatsira ndiri sekuru venyu hamusi mese munowana munoya ndokubatsirai ndiri sekuru venyu mudzimu wakauya wakaya kuti ukubatsirei hauna kuya kuti ukusiyei muchitambudzika nekuti hamuna chauinacho dzimwe dzenguva hauna mari dare inodiwa unoya wochema mukati medare ndinokubatsirai vazukuru vangu zvofamba nenzira yakanaka ndinokutendai muri yeZimbabwe muve nenguva yakanaka kwamuri ikoko tinenge tichionana vazukuru vangu tinotenda mhuri yeZimbabwe ndofunga mangozvinzwira ndisekuru musundagore wenenge ndiri kuita hurukuro navo panapa ndofunga manzwa mabatiro avanoita mashandiro avanoita nekuda kwekuti kune vamwe vanhu vanouya kuinbox kwangu vachinibvunza so sekuru musundagore zvakamira sei ndo zvimwe zvandipusha kuti ndinge ndichikwanisa kuvatsvaga kuti ndinge ndichisvika pano hapana chisingabatwi pano mukutaura kwasekuru musundagore vachitaura ndofunga vanoda vana vanoda mbereko vane varume vakaenda vakida kuti vadzoke zvakawanda zvinobatwa panapa munyama chaiwo unobviswa panapa saka so ndinotenda zvikuru vanenge vachida kubata sekuru musundagore nekuda kwekuti mazuva ano matsotsi avanda manzwa vachitaura kuti kune vanhu vari kushandisa fesi yasekuru musundagore vachiti ndiwo kunyanya vanhu vari kubuda nepamozambika vanhu vari kubuda nepamozambika vari kuchinja namba
sekuru Musundagore vagari kuMozambique ukangoona namba idzodzo dzine code yekuMozambique ibva watoziva futi kuti kunyeperwa zvakare namba dzasekuru Musundagore mukatarisa pascreen pano patiri kutaura munodziona dziripo pasapo ndo namba dzamunokwanisa kushandisa idzodzo ndo namba dzasekuru Musundagore apa ndakuzvitaurira kuitira imimi muri kunze uku kuti musabirwe muchita ano tazotumira mari kuna sekuru Musundagore. Thank you very much. Kana kachinge kari kekutanga kako kusvika pano patichikachi MTV ndokumbira kuti wose yawa subscribe ipapo wobva wabaya kabhero ako kuitira patinoposta chinopisa munoyeuchidzwa. Ndava nenguva yakanaka zuva ranhasi kuno kuZimuri Park nasekuru Musundagore. Sekuru ndinotenda zvikuru. Ende musakangana zvakare vakuru kuti kune vakatotora face yangu vakavhura page paFacebook. All right. Zvekuti ini handina page paFacebook asi kune vakatora face yangu inini vakatora address yangu asi vakachinja mafoni number vari kuzviti sekuru Musundagore. Saka ndiri kuti kumune Zimbabwe makaona munhu ane face akaisa face yasekuru Musundagore akatora picture yangu yekwaedza akaisa pachati rake akazviti ndiye sekuru Musundagore. Musabirwa vazukuru vangu sekuru Musundagore ndiri pano svikai muchindiona makasununguka kundiona hakuna ari kurambidza kusvika pandiri sunungukai kusvika pandiri mutaure neni musasangane nemunhu asina kufanana neni uyai kwandiri mundione muchitaura neni ini ndinowanika kuZimuri Park muna Nicholas Diamond pa 6396 ndadzokorera zvakare vazukuru vangu musabirwe neavo vari kushanga vachivhura mapeji Tichikachi MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza dzinotyisa dzinofundudza dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda paYouTube channel yedu Tichikachi MTV mondo subscribe ipapo musakanganwe kulaika pamwe chete nekusheya musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa Tichikachi MTV tinodzifamira Dojibondora, Dojibondora,